I-cash talk uyu mutauro wemari. Haunganumburise gari ugere kunumburisa ivhu kuti rikupe mari. Hatityi Mwari. Naudze kurima tikasadzitaura muusha Mwari. Tisapoterera mumupendero senda. Zvose zvokurimisa zvichingori zegwe pakurima senda. Ivhu mukadzi wangu wekutanga. Unondipa chido nechidokwa-dokwa sendine mwenga usiku hwekutanga kwadoka. Nezibadza rezimupini murimi ndini. Wakandipfavirira kwavira ndokavira mbeu kuvhu musikana akakangavira. Pakurima tiri maheroes. Eka rakazara mapotatoes. Kune kusviba asi kurima kune mari yakasviba. Unopenga. Murimi asingazive mishonga kwekutenga. Murume mudzimai waanovenga. Asingazive magifts kwaanotengwa. Aikaka ndakaruka kerudo kadetembaka. Kerudo kuvhu musikana wandinonumburisa nemaoko angu. Kutota kwaro nokunyorova kwaro kunondinyorovedza. Utsvuku neutema hwaro ndo hwaro hwembeswa ndikacherechedza. Ndaongorora ndakati ba. Ndikati kune kusviba, sikurima kune mari yakasviba. Chibwe chatimambo.